Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Apa tochingopedzerana neshumba dzese asi mukaona zvichinetsa mototituma kuti tihi mufi yabe katapedza kuiya ichinge yazourawo mozoyamutora nekuti isisi notanga sati zvakafa zvakakati namabhonzo munodya inyu titapedza patinodo pane nyama inonaka titapedza kana dare ratanga zvamunoziva munoti vongo zvamusingazivi munongoti wokwete mungai kuzobvunza muchaipiwa nguva yangu chaichaichakwana vanamurera vamurera mutoti amurera ipapa hanzi anamurera kuita amurera ukati amurera watova murume atova murume zvakaoma kuziya mbuya kupangirwa makambotsikawo mukati mematare hena yambuya kwete pano shuwa kana nebofu chairo mukati kwete makaisa nendarira dzese muti hanzi kwete haya mbuya aiwa ndizvozvo rairwadza tichaona mupera kwematare kuti rairwadzei mupera matare anotanga anobangopera tiayaya handimaona paazoperera apa inda andi kunzwa tsidzifana amiraka pekutanga nanchinzwa urombo kwakuzonyatsorunda matko hauna kuona chiso changu wajaira chaivo ngari muno mangaitozvina kuti sekuru kuzvapesa ndandisisipo ipo pai ndandatoenda kare ndatarisa divi ndachimbomutsika ipapa handirongera njambata iri kukwana ndisi kune muchando vaya vari kuuya ndokwandiri kuenda naye haakana wakatotungamidza chaona apo pandikukubatira ini amagondo ndakuti kuiti amagondo nekuti zvaoma makambotsika here mukati menzvimbo dzemaprofita kana muwafungame panosununguka iminzwo dzepano ihongo kwete chaunoziva hongo chausingazivi kwete mukupinda kwenyu makamboudzwa here kuti mune muchimbiri nemugaradzi wagere pamuri nehomba rumwe here pamuri mapangirwa zvinhu izvi makambozvimisikidza asi makaperera panzira chikonzero chakaita kuti muperere panzira chimbori chii musina kuzadzisa vakuru vekwenyu kuti ndima hadzisi kune kufambwa dziperi dambudziko ndakamira ndega changamiri mukati memba kana musha wandaberekwa vazhinji havadi havo chikaranga takunamata tichazvinda eho zvino zvawakamira wega mwanangu regai ndingokuyambira nekukupanga mazana vanhu vekare kare ndivo vaiti makare unganidzanai kana vakuru vasina kubvuma chikaranga hachigone kugadzirwa chiri pamwana nekuti vakuru vanenge varamba asi ririko mazuva ano raakuita musiyano mushoma nekuti mumwe haachadi kuzviita mumwe haachada kuzvitevedzera mumwe haana nhamo yacho mumwe ari kutozvidawo mumwe anoti izvi zvakadai handizvide zvachose mazuva ano vanhu vaakuitirwa mumadzisawira yowe sawira ndaremerwawo nditumburo ndaita ngei chimota pamusana apa hanina handigoni kuti svina sawira wouya wotusvira chimota munyebuda mota yopora chironda chopora mhaka ndiri kutarisa zvangu nechipo chakagara pauri kudai ndee ndichitoona kuti chakagara pabenzi dzinonzi nharo dzine homwe dzinonzi nharo dzine homwe chaidzo ndo dzauinadzo ende usafuwa wakafunga kuti chikaranga ichocho kune kwachichaenda uchatopinda bishi nekugara uchirohwa neshamhu kusvika wapfidza hausati watanga mwanangu achiri mawambo ekuti achiri mawambo
chikaranga chiri pauri chakagara makore nemakore kubva uchiri chana kusvika pari nhasi. Izvi chaneta manje. Kana usiri kuzviona dambudziko nedambudziko harigoni kupera. Chimwe chauya nhasi, chimwe chauya mangwana. Hachiperi chakadini. Ndinotozvibvunzawo changamire kuti. Uri kudzana. Udza mudzimu wako. Udza mudzimu wako izvozvo nekuti iwo wakafunga kuti ukanga wazvisiya ndachagarika. Kana ukapotera kumachechi uchagarika. Iwewe uri kurutivi rwedu nyange ukaita sei haufi wakagarika. Chikaranga chinobva pane munhu afa. Chozotsvaga imwe homwe yekunopotera kana munhu achinge afa. Ina hana kutanga kupotera pandigere pano nhasi pachechi muchechi akadai bai. Ndine kwandakabva nako. Dungwe kudai revanhu vandaibva nako. Kusvika ndizosvika pari nhasi. Iyeyo akafa futi handimiri toenda nogara pamwe. Asi handidzingi. Handakwandinoenda. Imi vana vemazuva ano munoti kana matambudzika maona nhamo moti ndikaenda kunonamata chikaranga chinofa. Munonyeba. Haubvisi. Ini kana kuri kuchechi nokusiya uchiinda. Ndoda kana ndiri nezvangu. Enda muzukuru unobatwa musoro maningi. Kana dziri mvura ari mapostori upihwe. Kana utopiwa matombo anovaka imba chaiyo chaiyo. Uchishamba maningi asi dambudziko hariperi. Kana waenda kuchechi indosara ndakamira panzira. Kana uchinge wapedza kubatsirwa zvaunofunga kuti ndo zvinokunetsa. Woya hako panzira. Ndongoti muzukuru handei kumba. Todzokera tese. Wasvika iko kumatombo hasi kushanda ba. Wote kandiboinda madzibaba havagoni ba. Kana imwe chechi haigoni ba. Kandiende pamwe. Ndosara hangu panzira ndoti namatai maningi kana mapedza moya toenda kumba. Uchingoti wabva mubadzi indei muzukuru mba. Tonogara tese. Hakuna kwaunoenda mwana. Hakuna kwaunoenda hako. Usazvinyengere zvako uchiti kana kwauya kunoko ndinokutoutaura kuti mwanangu nhamo dzako dzakati. Hatiri munhu anozviroyesa achida. Midzimu inopa shamwe inoranga hasi muroyi ega anopa shamwe. Hasi muroyi ega anoroya munhu. Nemidzimu chaiyo ukaishatirisa unorarama zvinhu zvinosiririsa zvakaomarara. Kutopfuura aroyiwa nemuroyi. Pozofambwa pozonzi kuimba hamusi kuziva here nyaya dziya. Kudzigadzira kudai unotoona kuti aizvi upenyu zvandanga ndakamirira upenyu unotosvika mukuchembera. Kwete mbuya. Ini bandira ndikufuriri kwete. Gadzirisai zvigere pamuri izvi. Zvipere. Mugare pasi apa. Pasi. Haikona kuringaringa so. Sepfambi inenge yapinda mumachirika vanhu. Haigoni kudzika mapfambira mumachirika vanhu. Inoda kutarisa kuti varume vese ndivanani. Vane mapatende vakutarisa kuti musamboringaringa zveni. Ringai kumidzimu yenyu namuzika vanhu zvinhu zviungani. Ende musaringa kuti uchitikaidza chikaranga chako tarisa kuti hama dziri kukuda here kana dziri kufarira here kana dzisi kuda. Usambozviringira izvozvo. Iwe ndio unoziva nhamo yako. Anzwa mudumbu ndiye anotsvaka dondo. Kwete kuda kumanikidza munhu asina mudumbu tanzi naiwe nditsvagirawo dondo. Anoenda kutsvaka dondo. Iye achinzwa kuti mudumbu acho hanzimunzwa. Ari kunzwa kuti makamira sei mudumbu. Mai chikamu chacho chakura here kana chakora kana chaita chidiki. Hapana anenge achiziva. Izvi zvechikaranga tapedza ndipo pandanyaya kupopota chapera. Mumusha umu mune vakuru vakasherereka. Vana kuti vamise misha inoita chinga yematambudziko. Vamwe vanorwa vachidzoka mukati memusha ukoko. Varimo vacho mukati memba imomo inoima nendadaikana. Uri kuzinza ndikudara iwe. Iwe chero ukaisa pfuma mukati memaoko inoparara chainoita hapana. Uti nhasi uno waibata kwacho panobva pasimuka dambudziko chawanga wakarunga kuda kuita chiya hapana chinokuda. Waita kudaro nyange uimbiswe nemunhu chinhu agone kuchizadzisa. Hanowa nhema badza handichahodai handichahodai hapana nezokubatsira zuva rinongwana. Asi iwe unenge uchifunga kuti manake uchinge wasvika pakuti ndaakuda kunoyambuka zvino. Unonopiringishwa wakuda kunoyambuka wasangana neyambutso. Hapana kwaunosvika. Iwe badzi wega ndio unenge uchifunga kuti ndichayambuka asi unenge uchirota uchiyamwa chaiko. Uyo waamhandara. Hakuna kwauri kuenda nako. Mumusha mako makabatwa chaizvo. Asi zvapedza kubatwa chimwe chinhu chikuru chiri kukutambudza panapa. Inhau yechikaranga chausiri kugona kugadzirisa. Ungatenderera zvako ugoti varapa havagoni kurapa. Ugoti ndatenderera ina handisi kurapika.
asi natsapa chero nevanokuroya chaiko havagoni kupinda apa chero nevanokusaizira chambwa havagoni kupapinda apa nekuti pane chaakuvharidzira hondo zhinji unenge wakukwanisa kudzikunda asi pari zvino muzukuru hazvina kuti cheketi masango ako matema chokwadi changa umbarumiripi yakaenda kumba kwavo vakatuta zvinhu zvese vakaenda kumba kwavo asi vanongopfuura vachiona vana zini gore rakuda kutokwana nguva yemuchando iyoyi mangapera mungangozvifambira changamira kutaura chokwadi inini ndaneta ndinosvika pakupererwa matambudziko mazhinji ndinenge ndiri ndega kudai hapana unoudza kana kuti pfuma yacho ine isingabati nekwekuenda chaiko kuti unokushayawo kuti ndobatsirika papi chaiko muri umudai handizivi changamira ndimunoona ndinoona vashanu asi kutaura chokwadi changamira vashanu asi kutaura chokwadi changamira ini nangu mwoyo wangu ndinonzwa kuda kungogara zvangu ndiri ndega nekuti mumba macho inenge ingori hondo kana tikandagarisana marana kwega kwega hakuna rugare unogara uchimwe chemo saka ndakakubvunzeka kuti maimbofamba iri mukati andaniita maifambiri michiziva kuti murume uyu akadzoka dambudziko chiine muriro waairiki akadzoka badzi zvatanga maifambiri takanda kungofambirawo nhau dzemumusha idzodzi nedzechikaranga idzodzi zvababa mubva masiyaona hereko imovu aiwa zviri nani tapona aiwa isi ndava nekuti dai tatiri isusu ipozvo dai takunyara ungatiza mumusha mawaita vana vashanu wosiya mukadzi akanaka kudai wakuini uchiinde mavato kana rikanzi dambudziko ririmo mumusha hariperi saka vakatutato kwavo vakati aiwa richakuda ndakasara sina chinhu ndiri kutogara pasi izvezvi handina kana chandinacho munogara pai pasi kudai zvatanga takashandawo tese vakatuta zvese vaendesa mumba kwavo vachibatsirwa nababa wavo konyanzi chikonzero ndii kungoti vanga vadhakwa ivo vanoti nandadhakwa asi vakataura vachitukirira amai vangu nyakubereka varipo isumuka vachifamba mumakore vachituka vachitii mhosva yako iwewe zvakafanira munhu akapinda mutorongo anototongerwa mhosva yekunzi iwe uri kupomerwa zvakati chero asina kubvuma chero abvuma mhosva yacho yaiti kudii nyaya dzai dzine dzakasangana changamwe ngadzimbotaurwa dzakasangana dzishoma dzacho ehe idzodzo ndo dzandakunzwa idzodzo idzo aya kurangarira iwe idzodzo ndo dzandakunzwa handiti uyanga kadava ivanga wasina idzo mhosva idzi ndo dzandakunzwa kuti chokwadi changamire ndakanga ndadai kuno saka pandakadai kuno saka pazvaziya zvakadai kuno towana matsuriro kuitira soaaa koini ndini ndida kufira tii chandinoda kufira ndida kutonzwa nyaya yanga iri yepfuma changamire pfuma yadi kuti tanga tagadzirisa kuchikwere chehuku saka pane pfuma yanga yasara ndoikwanisa kubhadhara munhu angaita basa saka vakanga vambondipa pfuma iya ndokupedza ndokutora vadhakwa vauya kuti ndipe pfuma iya ndakupa ndokupa vanatanga kupokota kuti ndidzosere pfuma imi wacho maive kwazvo kwazvo maifamba makati swatu ndisirowo ndikubvunza wangu imi kuti handizivi kane ndimi munhu wandiri kubvunzei kuti maifambawo makati swatu ene mumba macho mama akaswatuka kunyatsowimbika ndiri munhu wenyama changamira asi pamwe pachinorabva ibva apa mhaniwe usada kupedza nguva panze pakazara vanhu uyezve muchada nguva yekuzobatsirwa itandaihura iya ai vedu vevanani ndikina doiti ndaihura iya kuti ndazvibvunzirei pane mhosva isina mhosva nyaya chei ine mhosva ndiri kuiringidza ive shangu hanyatsotaura mhosva yako iyi
Auda yangere nyefu ifuma ita si. Ingapo potwe panambo ya nyefu. Kuza haiwa mimi mangwana nyantara fuma yangu. Azuda yangu. Yembo angani fuma yacho. Mwana nyama haibulaki. Udzoka kumurume. Muno zvikazi ziya zvikati yewe ini kwangu ndoenda andike nipa ndi kwangu. Koi vaira chizvi. Murume wacho. Yembono ivakati yuwi izvandika zvikwanisi ndikaendera kana nini wandidi mukadzi anokura chero ndiri muzimu ndingamuda mangwana kana makuroorwa futi ambuya nekuti mucharoorwa chakare nekuti mishonga iri pano inogona kudetserai murume kuti munhu nodii munotopinda mumba chakambokuburisai mumba munochesiwa kapapa pagadzirisika papi muri munhu akasvika chaizvo zvekuti chineswa dzemunzi kutoona kuti iyi mukadzi uyu so masirira akutohomwa izvizvi nazvona muri munhu akasvika musazvitambisa musazvitambisa gadzirirwa ichivanhu chenyu vari pamuri ava tichazoita nguva yekuvaona taita nguva yekuvaona tichada tizokurukura navo matare tazokurukura navo matare tichada kuzoziva kuti basa ravo ndiripi kana richiwanikwa roitwa andizvei saka kurayira kwandiri kuita ndekuti munhu kana makuzoroorwa zvakare chamakabudira mumba kana chakaita murume kuti abude mumba munochiziva ichi ngachisaitike futi zvakare nekuti ndo chakaita kuti murume aite sei aende nekuti hakuna murume anoda kugara nemukadzi anoite kumumba mumbopanze hakuna iwe wakagara kana kuti kutsividza kune chinonzi kutsividza kuvanhu vakadzi uri kutsividzana uri muwanikwa ina handingapari kuinewi tizvozvo mwana wako wamuona akaparika murume evo vakaparika murume baba vaya vakaparikwa manje akazosara ndiye kutotaura achinzwisa tsitsi kuti ndinogara pasi unogara agara pairi kuti imba yaparara kugara pasi zvemba zvaunogara zvakatorwa kugara pasizvese vatutavaenda nyazosara uri iwe nenhumbi dzavo saka vana vakaenda navo saka nevana mugara pasi asi toda kumbobvunzwa kuti makabudiri mumba ino dzidzisai vamwe madzimai changa chimbori chii kana ranga riri dambudziko iroro mamwe madzimai unzwa kuti zvino zvii ranga riri dambudziko rakati asi makazosangana nezvezvizvi zvataona changamire zvakazongouyawo hazvo changamire asi kushushawo zvavo baba vavanoshusha ende ndakazvipedzisirawo kare kutaura chokwadi zvamanje manje ndofunga gore rakutokwana ndiri munhu angozvigarirawo ndakazvichenera zvakanaka tati kokuramba kunoratidza pairi pauri kubuda ese zvimwe muchiri muri kubuda pai aiwa tiri kutaura tiri kuti imi muzofunga mweya uyu kutanga chii chachamoitika ende makadzifunga sei zvikazofamba sei zvikazopera sei ndozvada kunzwa izvo ndakanga ndarwadziswawo nyaya murume airowa mazuva ekutanga taitogarisana zvakanaka asi nchandairoerwa ndaichishayiwa kuti chii kumeso kwese kwakakwadaburwa nekungoroerwa nyaya dzisina basa izvi zvakatozouyawo hazvo asi nyaya dzaingosumuka ndaizivawo kuti dzadziri nyaya dzei pedzisai tarisawo nhatireki yetu ida kuti pasa munhu achitaura tichinyemberozve dzabva dzazodini tobva ndasvikawo pakunzwa kungo sada bonde ndo nyaya yakanyanyoita umbe pemazoita sei manzwa usada bonde neumuru makabva mazodii tingatangogara tiri vanhu vaingodetsana mukati memba pamazodii ndofunga ndopataurwa nachangamire ndo pamakazoti charika
mukati kana chirega ndinoba hupfu hwepambama kuone kuti ava musingachanzwi kudani murimo neiyo kendichariki apa kana muchinge muchizobatsiridzwa nguva inoteera unhu wakadaro wakaipa mukaona kuti imi manita nekurohwa mukasafambawo kwatiriwo zviri nani muoneki mazuva ano vanhu vakuuraya vanhu zviri nani mudini muti takambogara tese apa pakundikurira pane kubva maratidza unhu hwenyu murimo mukati mimba mumwe anonzwa hasha tora demo chairo bo mwedii makusiyira vana dambudziko mukaona vanhu vaviri zvinge zvarema mukauyao kwatiri tikati zvichiri kuita kana zvisingachaiti nesu wacho tinototi mwanangu hazvichaidini hazvichaiti mumwe kwaamai vake mumwe kwani sezvamakaita izvo asi nekunyarara kwenyungu aiwa vanhu vakanyarara vakaomaona vakanyarara muno kotinogara nave aiwa zvakatopera aiwa zvazvi zvenguva yacho saka izvezvi munani ndiri ndenga changamire mutozvigarirawo zvangu hakuna munhu ngori nefoni yanei chimupute ndizvotori ndikuitira kuti ndizouya manheni ndinoona zvakatama saka ndiri kuganda mwakazorumwa chigunu yenyenye aiwa zvakapera changamire ati chakatamba chigunu zvakapera changamire saka hakuna hako mungwa aiwa hakuna kana hakuna kana chikomba chinombouya kana kunyangira kana muri kusviba moyo here kati hamusi kuvaona ndakutosvibawo wangu moyo kumukawana chaiye ari kuchengetai muchibva matogara zvakanaka kupinda mumba hamudi achakambiri pana achada nevana vashanu muti ukangodzwadza vana vashanu votiwo chakutsvaka dongoita 5 vashanu ndoda nhasi kutorana ndiriko ameniwe asi amuzudzukira ini ndikuti panongonzi vana vanoda muriwo chiti haisi nyore changamiri matinofambo makumi maviri emuriyo inokwanani makumi maviri manheru makumi maviri masikati makumi maviri mangwana ya pakutiwa mazana mashanu mwana arwara mwana azoti ungazosvika aimi pamwe achamutsvagirwa nevadzimu vanoita basa ravo asi muutanga manatsa achati achitaura chiya ndohonye hombi kana uine mubvunzo aiwa ngatitaurei unyetsako hombi ndandazandariwa mubvunzo wangu changamire uri pakuti pakashaikawo baba vangu muna 97 takaviga zvakanaka-naka vakagadzirwawo guva ravo asi tagara vakazorotesa kuhope pamai vachiti handei tinoona kuti musoro wangu waenda kupi saka amai vakangomuka vachienda kugomo vachitarisa vanotsvaga huni kuti vanotarisa kuti paguva vaya pakaita sei upaona magirasi aya akatemwa pakatsemukira kudai pavadzoka mumusha vakaudzawo vasukuru nevamwe vanga mumusha kuti ndo zvandarota ndo zvandasangana nazvo zvikanzi aiwa imi musafambe tichafamba isisu saka vakamba vazongonyarara kubva ipapo saka kubva ipapo matambudziko atinongosangana nawo kugara zvakanaka chaiko sezvamutana changamira hatina kumbogara zvakanaka kuwirirana chaiko mumhuri hatina kuwirirana kuti uti unoita dambudziko kuti ndichamiraona nhingi yapana ndo upenyu hwatiri kungorarama changamiri kuchemo kwamuri saka tauyawo kwamuri vakaenda vakaona zvakapwanyika mushure monge varoteswa vauya kuhope zvino hama dzayo dzakafamba here hadzina kumufamba koita hanzvadzi yangu iri kunze kwenyika kumusaundi akatorota baba vaya vakapfeka mazururandi vakapfeka bhachi rakasviba vakaneta vachimhoresa vakaneta vakati ko baba chii muri kufudza mombe makaneta zvikanzi ndibatsirewo ndibude mvura ine tsvina ndikurwirei saka kubva ipapo hapana uchiri kumbonyatsofambira munhu wese hapana mwanangu zimu rako rakamboturuka harisati chikonzero chii handizivewo changamire kuti chii pakadai reifana kuturuka kapanhamo dzakadaidzi
nekuti nyaya yakadai so isi yakutaura haugoni kuifambira uri oga kai haichokwadi nematanho makuru iyi haugoni kuifambira uri oga ukoti unoipedza uri oga. Iyi nyaya ine vamwe hama dzavo mukati maurayira vakaita munhu wavo vanongomuziva, mashereketero avanomuita vanongomuziziva, maisira avakaisa mishonga yavo vanodii. Iya uifambiri uri oga inokukurira mangwana. Kwauri mwanangu handingambokunyengedzei, ndinongotaura kuti imbofana kugadzirisai upenyu hwenyu sevana, asi shoko iri kuhama munorisvitsa imi sevana namaturo munoridini. Veduwe ngatimbotekayirai timbononzwa kuti tofambisa sei kuhama yedu, zvakafamba sei. Vakavigwepi kwamutasa kwamutasa vachera chimutupo wako wareva iwe. Zvino wai kwamutasa wacho makavaratidzawo here vana mambo kuti ndomamiriro akaita nyaya idzi? Vanhu vakangoneteswa changamiri, hatina kumbovaratidza zvinhu zvacho zvekungonetesa ada kusimudza musoro. Izvozvi kutaura kwandoita ndiri kutonziri muroi takamba kumusha mazuva apera zvikanzi vanhu vese itai kuti hatichada zvemidzimu. Vana vese ndakasara ndiri ndega kudai, hatichada midzimu, hatichada mwengozi nezvikwambo nemidzimu hatichaita. Saka kuti urambo uchataura nhau dzacho dzine chivanhu mukati, izvozvi hapana anotaura neni zvitori nechiva. Ndosaka ndakutaura kuti mwana iyi nyaya yauikundi unozoikunda hako kumberi uku, asi pari zvino imboti tiseketudzirwei chivanhu chako. Wapedza kuseketudzirwa chivanhu chako, ndinoziva kuti pamberi apa pachava nezano rakanaka rekuti tichada kuti tione kuti muzimu wako paunenge uchikuendera uchange uchitaura kuti kudii nezviri pamusoro pemusha wawo, wozouya uzotunga musha wawo wega. Pari zvino mwanangu ungatozopedzisira mwanangu wakugara nemisodzi pamatama, handiti kuti utange yausingakoni kupedza. Pari zvino imboseketudzirwa chiraramo chako, woseketudzirwa nyaya yemuzimu. Kana zvichinge zvapera ndinoziva kuti pakuseketudzirwa muzimu panobuda zvizhinji pamusoro pemhuri. Tichafamba ndima nendima dzedu kusvika taburitsa chinotiswededzera pedyo nenyaya iyi, kana kuti chinotiswededzera hama dzedu pacho kuti wanzwe kuda kutetekera nyaya iyi. Hazvichamisi nakuita izvozvo wacho achiparadzanisa vamwe paine ruzivo. kunyakunzi murimuroi mukubatwa yakatanga sei? fodya chaiyo kuputa fodya isista kuda kunamata ndiro chaiyo yemuti inotonzi randakatonzi rasai zvese nebakato ndiri ongoisa upfuma rasai fodya dzamutopota kwatsvagwa muprofita wakumusha ikanzi mukuputa fodya mudare mangu imimi ndikati vangauya pamba pedu takangodedzwa unzi uyai mukuputa fodya mudare mangu nemuprofita. Mushure monga machira kune machira ababa emumusha echivanhu akapiswa mushure monga varwara. Saka ndona yatakangodedzwa unzi tengai machira akati netsvimbo dzakati uye nazvo kunei achingoyaya zvinomira musha tatenga zvinhu zviya ndaenda kumusha. Ndopakanzi vachisunga tushinda zvikanzi rasai nyika imaoko muzviyo nemukanga muchitaura kuti mudzimu hatichakudai vana vese. Inini utaura chokwadi ndakataura naita nechemwana atati vakuru vangu ndiri pakamanikana, ini ndinokudai chaizvo ndingoriwo pakamanikana, ndozvandakatotaura. Saka machira handizoti akaitwa nemazvo here zvakangonzi unoisa kuita nemazvo handiziva mpostori changamire ndakamira ndega kudai. aya vakambira vada kupindura ipapa wati handizivi zvakaitwa nemazvo kuitwa nemazvo chi mapostori anoziva here nhau dzemachira echivanhu indi uyezvo ndepape mupostori paanoya pamba penyu kuti chivanhu chakanaka hapana. Zvapedza kudaro ari kuparira imi daka munotambudzika. Handizvo zvakanaka. Ungaramba zinza rako kuti handichakudei. Impostori. Muri kudini kuramba vanhu vese ivava havarudei kuramba Mwari.
Mwari haasiye musika wanhu wepasi pano. Ndiye. Wonzi iwewe mudzimu mese munyika mese mba muno. Chibvai maramba mudzimu. Chakaimatira mudini. Ndoda kupisa. Hanzvadzi yangu ikasvika paunditi iwewe sei uri kubva waramba wega wakamira kuti ndikuda chiwanhu. Nokuti muprofita akabvunza kuti imi munobatsirwa kusaidi kupi ndikaenda ndoita nekufamba kumapostori. Ini ndakuda hamumbofamba ndiri kuchivanhu. Nokuti amai mungatongwe nemwana wekubereka. Vanasikana vese vanga varipo 4 vakati aiwa vana isi hatichada zvemudzimu izvi hatichada zvese hatichatomboda. Saka ndakamira ndega kudai ndakangoratira usiku hwese ndichichema ndashaya kuti ndoita sei. Ndonawo imwe unyanya kunditambudza iyo ichangana fodya chairi kutonzi mhiko. Profita abva ati mhiko dzavari kuita idzi puta fodya ndi mhiko dzavo dzavari kuita. Yandombokupa mwana mhiko dzacho. Vatona mhiko ndinadzo. Vaione pachena mhiko yayo. Aiwa neni ndinayo. Bohute chairo chambwa ichi. Kunzi mhiko. Saka muda ndinoputira upi zvanzi nemunoputira panze uko. Nokuputa fodya mudare mangu. Uri mwana mudiki stereki. Wakwamutare uri mwana mudiki stereki iwe. Ukanti womudoko nanga ndiri mwana mudikiwo asi pamwe ndiri chihondo chiriwo mwana. Asi vachiprofita achitaura izvo chidzoka kwamai vako vanozviziva kuti une chikaranga chavinacho. Vanhu vari kufamba vafamba vachinzwawo manzwiro anoita kunga maprofita evanhu vachinzwa kuti mwana akati ane zvakati. Handizive manzwiro anoita nokuti vanofamba vega. Vafamba voitiswa minamato yavanoitiswa nekuti inini marwariro andoitawo panyama yangu ndinobayiwa ndotetemwa nemaoko ndotemwa nemusoro handichaziva chii chakuitika pandiri kuti tichifamba tese tifambe tese isisu vedu ndiri kunzwawo zvakati ngatimboendei tingononzwawo havadi. Vamwe vakasvika paupupura ipapo ndakaenda kumasowe ndikanzi muda kusvikirwa ndikati handichazvida. Umwe akatiwo ndakaenda kumasowe ndikanzi nedzviti akati handichazvida. Umwe akati nekumadziva vese vakaramba kati handichazvida. Saka sei iwewe uri kuramba wakarambirira kuchivanhu iwewe? Kurumba here. Handizive ndosaka unotaura kurumba here. Handizivewo kuti chii. Panzvimbo yekutoti watotaura kuti wakarumba. Saka pavana vamai vako mudzimu nechikaranga rinonzi rakashata. Hakuna anoda kutaura neni. Pavamai vako. Amai vangu vaita mutoro vaitawo munhu mukuru. Mwana nhingi anga achiti zvakashata vanongoteerera ikoko. Asi kufamba kwataiitawo kuvaprofita ikoko vakatozvinzwira vega. Ndipo pane mubvunzo wangu. Aiwa vakazvinzwira. Vari kumba kwenyu vanozviziva kuti apa pane chikaranga chii. Vanozviziva. Asi kuti hameno chavanotya kana uchavasingadi kana uchava kuramba chii. Asi kuzviziva rutozviziva. Shuga nechingwa zvavanenge vachimboda panguva iyo. Asi kai ndiri kutambudzikawo muupenyu hwangu handina chakambondinakira. Ndinongochema mazunguva nenguva. Nyangwe kuya kwataita kunoku vandakataura navo vatibatsira uchive kunoku ndikatofona ikoko vakati vora ndichatsvaga kusiya pamusha kwakuine umwe mukoma wangari chinji ino nyaya ini ndovanhanzi iwo uitouya kunoku pane zviri kuitika kunze kwamwe nehanzvadzi yangu yakashaya ndiye akatondisanangura kuti tete ndiri kufamba nichinzwa kuti zvakati zvakati ndikaendawo kuchechi kwavo kwavanonamata kuchipostori ndikatsanangurawo zveshuwa kuti ndinowasharuka vatuko nowe matewe vakatozodai vakadai vakadai. Asi kufamba kuti mutauriwo nevanhu kuti kufamba kwakati havadi. Pamwe vasvika pautaura nekumba kwenyu ane utsini havadi kukubatsirewo kuti mugare zvakanaka. Ende ndaingotoitsanangura asi izvo ndakatozviona wega kuti unongopandukirwa nechawatadza pano. Pani chakanaka pani chakaipa. Pese panonzi pani chakanaka pani chakaita sei? Chakaipa. Achitadze kuronda chakaipa kana paine chakaipa. Chakanaka muupenyu kana munhu uchinzi une mudzimu kazhinji kacho hapana anoda. Kukura kwako unenge uchipomerwa mhosva, kutambudzika, kurwara kana musha chaiwo unogona kutadza kumira. Kusvika chikaranga ichi chagona kugamuchirika nenzira yakajika. Sezvo zvachisiri kugamuchirika mukati memusha wenyu, isu vatorwa hatichirambi tinochitambira. Chiripo kugamuchira chikaranga ichi nekuchishanda kuti chiuye chititaurire nemadudziro nemazwi epasi chigare. Tonzwa kuti chikaranga ichi mwana ofamba sei vanenge vakuri varuka
vana vangu vakadai nzira ngadzidai ngerada vanoreva vega usanyanyako kuzvidya mwoyo pari zvinorinhirira ndo zvazvinoita haisi nyore kunzi munhu wakagarwa nemidzimu unogona kuita zuva rese kana mazuva nemazuva pagore unogona kurarama mwedzi 2 yekufara mwedzi imwe yese ndeyekuchema kusvika chikaranga ichocho chaenzanisa. Ini ndiri maenzanisi echikaranga. Kana ndichiti maenzanisi kureva kuti ndinoita zvese ndakutambira ini nechikaranga chako. Ndichachigadzira ndigoita mhumuriro yemangwana. Vakuru vagere pauri vakuri vauka vachidedzana mizira nemizira kuti ndinhinge nhasi atitsika nhasi ndinhinge atitsika tichinzwa nekuona. Kana dziri mhepo dzenderekwa dzichitaramudzwa, kana iri imwe mhepo inoda kupindira pakati isina kujeka nekuti mukati memushe wega uinetwemo kudzisudurutsa tosiya mhepo yakachena yoita basa rayo. Zvichienda tichinzwa kuti mhepo iyoyo yavingei inodei, tine mibvunzo yakawanda yatinopa vanhu vanoti vanotanga kusvikirwa nekuti hazvizotinakidze mangwana tatambira chikwambo kana ngozi. Tinoda kutambira mudzimu wepasi chigare watinoziva kuti chokwadi mangwana handizonyari. Zvakuuya zvazvimwe zvinhu. Chichemo chako mwanangu ndachitambira. Zviri pasi pemwoyo izvozvo zvisanyanya kukurwadza kana kunyanya kutambura nezvazvo kuti ndichazenge ndichiite zuva remangwana zvinowanikwa mukati memhuri izvozvo. Havazi vese vanotambira zvigere pamunhu, havazi vese vanotambira upenyu hwemunhu. Zvizivire kuti uri munhu uri kungoraramawo. Mwari iye musikavanhu nevadzimu ndovachaziva kuti unorarama sei. Havakusiye vakadaro. Hakuna munhu akagarwa nechikaranga zvinozonzi anogara akadaro. Ndichakusesekedzera ndima dzako kusvika patinosvika, kusvika taakuziva kuti chiri seri chii, chinodei, chinoda kuitirwei tichiita. Kana chiri chekurapa aiwazve toti aiwa masawira awanda. Kana chiri chekuchengeta mhuri toti aiwa vanoringira mhuri vauya. Kana chiri cheuvhimi toti hatichafaniridzana. Ndipo mubvunzo wako unoda umuhwa ndisina kukurukura pana wechikaranga. Aiwa usachema, hama yako ndini. Toshamwaridzana nemaperiwita tazouraya mungazviya tozomusira. Ndiwanochenesa masangwa. Hati mumwe mubvunzo. Kungochemera upwere dzangu changamire dzekutambudzikawo panawo chakanaka chekubatikao. Aiwa zvanzikwa muzukuru, zvanzikwa. Kungochema kuna changamire kuti sezvo ari waona aramba akandiberekawo ndiri nherera chokwadi handina kumwe kwekuchemera. Wakura zvakaita sei? Mukuru ane 24. Komudiki. Ndiki ane 9. Mafumba. Mongozita vari pakati ako. Zvakanaka mwanangu, iro rondarinzwa. Yaitozosara tichikurukura nekuitekaidza zvedu tisingamhanyidzani zvedu tiri muno mukati memadhari. Usahya chikaranga gadzira ndo chinochengeta iwe. Kana ina handigoni kukuchengeta usiya kuchikaranga chako. Ini ndirisahwira ndinogona kusesekedza iwe nemudzimu wako pamwe. Vari kumhepo wekumusha kwako ndo vanoziva kuti zvakwana tasesekedza. Uropanzwa. Usafunge zvako uchitarira kuti zvinondozocheuka hama hadzididi, zvinondozodini nekunya kuti ndiri muti ndirinzi ndiri muroyi, nekuti ndiri kunzi ndiri kusvuta bute, nekuti ndiri kunzwai. Hariuraye munhu bute. Vanovauraya chaivo havatauri nezvavo. Vanovaroya chaivo havatauri nezvavo. Wozoda kutaura nezvebute badzi. Mwanangu ngaisiye matambo. Yangu wari umwe munhu usingagari uchichema. Handitotenda changamire. Ose musingambodzifambirawo matare mamwe wanhu wega sezvatakaita nhasi kuno kuremera ndisipo. Kumwe kwacho kwakutyawo nekuti kumashure uko
akatozorota dziri hope tendo kune vanoti vanoziva zvese tebata ndowakatanga kutaura kuti mune nhau idzo dzechirera asi takatanga handinozoona kumira kwazvo ana yangu yangotanga kurova kuti ndichisuduruka kwataienda kwacho asi ndatorota dziri hope ndakatakudzwa mutoro ivo vari kumberi ndi kumashure vachicheuka zviya zvekuti wasara ndakazongoerekana ndakumhiri kwerwisi ndatotambidzwawo chibhegi kadiki nemumwe wechidiki mukomana azondipo jira reruvara rwedenga rakasvibira ichimuchembere pfuga ijira iyi obva ndipa rimwe chena ndoba ndakazongoitawo zvekuziva vakanditeera vakati mune hope dzamakarota tisanangurire hope idzodzo ndoba ndatozoguma ndavatsanangurira hope dzacho asi ndakatoonawo sekunge munhu angakurondwawo futi saka unopedzera wavungotya kuti handichaziva kuti pandiri kuenda iwe semunhu anoziva matarike ndibva ndafundisa nevese vazhinji kuna asingazive matare nevanoziva matare wafunga iwe ndoda kuenda kwashumba unobatsirwa ndakuenda kwasoko ndaenda kwamhofu ndida kuenda kwani ndida kuenda kwani kunodii tora bikiro rakwe wokanda pasi wobonda manja uchitaurira midzimu yani yako wataurira midzimu yako kuti ndichambopotera kwaasawira usiku paunoisa remakopi ako imwe fodya unoitora woisa kumusoro kwenu kuite mutsako chako vanouya vanokurondedzera kuti kwauri kuenda ukumanake kana kuti kwete kana kuti kwakamira sei musangoita chibvurukutu semunhu asingazive matare chekungosimuka badzi ndotoenda kwashumba kunobatsirwa unofanira kuzouya pano uchinge watoratidzwa nashumba wacho zvavamiri nezvaunoona vakapfeka nemusuwo uchasvika iwoyo ipaponoda kutaura uchangamire pandazofuma muchifumo chanhasi ndatorotawo chiso chehomwe iyoyi chiita kunge tachigadzira hove tichibva tatobika nematemba nehove homwe yacho yobva tanga kutomwa zvimwiwa zvazviri mumabhotoro egirini ayo ukanoda kuzivo asi chiso ndatopedza svondo vese izvezvi ndarota homwe izvo manjuzu izvezvi imi kutobatana kune manjuzu panzvimbo yekuti ambotanga abatana nesu ombotanga wabatana nemanjuzu vakarara wasuma here hongwa ndakasuma changa kubva wamhanyira kumanjuzi iko kondokwamakabva vakangwarisa kavasikana kubva wamhanya kunorotesa munhu ariwo kuti kwauri kuenda kune manjuzu aripo munhu ariko anogarwa nemadziro hawa zvinokodzwa mbuya ndizvozvo asi mandida kudzidzisai pese pamunofamba garai muchinge muchiziva kana paini chakaipa ichanoitira ikoko munotogara matoudzwa kuti mwanangu kana kuroda kubatsirwa uku usaenda uku pachanomira pakadai uku pachauya nenzira yakadai uku kuchauya kwakadai uchinge uchizvida unoendawo uchinge usingazvidi unobva wagara waita mwanangu kuti ii regai ndegare mumukova ndipo zvino aiwa pano vanenge machemberi ndi anenge akutambirai pano chaizvo vanenge ndiwo akutambirai nekuti watanga kakuwera ivo saka ndiwo akutambirai aiwa zvakanaka asi neni wacho ndakutambirai chose pamukova uno makasununguka zuva ramunoda kuuya ramusingadi kuuya muchitengaidzirwa ndema dzenyu dzichidii For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV